Zvedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare kune imwe episode pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Wakakurawo uri nherera here? Kana kuri kunzi wakakura uri nherera, can you please come to my inbox obva wazombotizivisawo kuti makuriro awo awakaita ainge akambomira sei, so that tikwanisewo kuti tinge tichidzidzawo zvinokwanisa kuzobatsirawo umwe munhu. So please come with your story. Yesterday there was one of our dear sisters uyo akauya kuinbox ndokubva ati makadi zvenyu mukomanashi, inini ndakakurawo ndiri nherera. I have my own story that I want to share with you. Asi unherera hwangu hwainge huri hwekuti baba vangu vainge vasimo mulife mangu, ende amai vangu vainge vakamitiswa nemurume uyo wandainge ndichingonzwa kuti ainge ari murume wechirudzi. Then nekuzofamba kwenguva Mushure Mekunge ndazoti yarukei, ndo pandakabva ndazoziva kuti kana zvichinzi munhu wechirudzi vanenge vachirevera munhu anenge achibva kuMalawi. Asi mukoma ndakakura ndichingoshungurudzwa because ivo amai vangu zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaiva munhu ainge achingombeya nenyika vachizamawo kuti vange vachibatanidzawo kuti vange vachizonditumirawo zvekuti ndinge ndichidya ndichipfeka. Nguva zhinji ndaiva munhu uyo ainge achingorarama ari mumaoko ehama dzekwaamai, but ndaingoita zvekungochinjaniswa ende ndainge ndichibatwa rafu sei. Umwe neumwe pamba apo pandinenge ndagara, umwe neumwe ainge aine mitemo yake. Saka sometimes ndaikwanisa kugara 2 years ndiri kumba kwaamai nini, then by the time pandinozoendeswa kumba kwaamai guru ndobva ndazosvika kumba kuya kwaamai guru ndobva ndaona kuti mitemo yeko inenge yakatosiyana nemitemo iyo yandainge ndakajaira pandainge ndiri kumba kwaamai nini. Ndaibva ndazotangidza zvekare kuti one, kutanga kushungurudzwa naamai guru because semwanawo zvainge zvichitorerawo nguva kuti ndinge ndichitanga kudzidzira mitemo yepamba ipapo apo pandinenge ndava kugara. Ende handizivi kuti rwainge rwuri ruvengo here kana kuti because vana mama vangu ava vaiti kana vakatumidzirwa icho chavanenge vatumidzirwa naamai vangu, zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaitanga vanditorera zvinhu izvozvo, kana kuri kunzi zvinhu izvo zvavanenge vakanditumidzira dzinenge dziri hembe kana kuti chekudya, inini ndaizotopedzisira kudya zvinhu zvacho izvo zvinenge zvichinzi zvinenge zvakatumidzirwa naamai vangu. Kana zviri zvipfeko kana zviri zvinyowani vaitanga vapa vana vavo vana mama ava, then inini ndaibva ndazopiwa zviya zvinenge zvakambopfekewa nevana vavo. Asi zvacho zvandinenge ndichipiwa dzinenge dziri hembe zvekare idzo dzandinenge ndakambotengerwa namama vangu. Zvavaizongoita vana mama ava ndezvekuti musi uyo wavanenge vachiziva kuti mama vangu vanenge vachiuya kuzondiona, ndo pandaibva ndazogezeswa. Dzimwe nguva mukoma ndaitotorwa ndobva ndazotoendeswa kungava kuri kune vanhu vaya vanoita zvekuruka, ndobva ndatorukwa musoro wangu zvakanaka, ndobva ndagezeswa kuitira kuti ivo amai vangu pavanenge vachizouya vobva vazongoona sekunge ndiri munhu wekuti ndinenge ndichingobatwa zvakanaka. Ende vana mama ava vaiwanzo kuti kana ukangotaura chete kuna mama vako kuti kunoku uri kurohwa kana kuti kunoku uri kushungurudzika, ndinosara ndichikurova. Ende very sure mukoma kuti vana mama ava kana ukanzwa vachiti ndinokurova, zveshuwa vaizokurova zvekuti kana wega wainyatsokuona kuti yapana pandadhindwa. Ende nguva zhinji amai vangu vaiti kana vauya paya kuzondiona vandiona ndakagezeswa kudaro vaibva vafungidzira kuti hama dzavo dzinovada. Asi amai vangu vachingofuratira so manyerwo acho avanenge vava kuitwa vachinzi izvezvi munhu anongofamba achimbeya nenyika achingohura achidanana nevarume vakasiyana siyana achitadzawo kuti
ange achimisa chitumba chake. Asi zvainge zvisingazivikanwe naamai vangu ndezvekuti kunyange zvavo vainge vachizamawo kuti vange vachirakidza rudo madzikoma nevanin'ina avo, because mama vangu ndo vainge vakaita kunge breadwinner so mufamily mavo, ende vaiti kamari kosi kavanenge vabata kaibva kazoperera mukubatsiridzana nevanin'ina nemadzikoma avo. But what my mom didn't know is that kunyange zvavo vainge vaine rudo kuhama dzavo, but hama dzavo dzaitova nyeya as if dzainge dzisitomborina kana ukama navo. Mukoma ndaiti kana ndikatanga kushaudirwa baba vangu, inini when I was still young ndainge ndisingatombozivi kuti munhu wechirudzi zvinorevei. Nekufambawo kwenguva ndo pandakazotanga kuudzwa kuti baba vako vanobva kuMalawi, ende ndaigara ndichingotukwa. Asi sezvisinei ndakati ndava kunosvitsa 15 years ndipo amai vangu pavakabva vazosangana neumwe murume uyo akabva azovatora kuti vange vachizova mudzimai wake. Vakati vatorwa kudaro amai vangu, amai pavakawana pekuti vange vachizogara vachindichengeta, vakabva vauya ndokubva vazonditora. Asi panguva yacho iyoyo vamwe mama avo vandainge ndichigara navo vainge vasingadi kuti ndinge ndichienda kunogara naamai vangu. Ivo vaiita sekunge vainge vachida kundirakidza rudo, but ipapo mukoma ndakatsika madziro zvekuti ndakatosvika pakutorekedza chikoro, because mama avo vandainge ndichigara navo vainge vachitsikirira nyaya yekuti mwana uyu anofanira kuti ange achipedza form 3 yake then obva azopinda muform 4 yake kuti akwanise kunyora O level yake. But dzose idzi mukoma dzainge dziri nhema. Chainge chava kuitika at that time ndechekuti pane umwe murume uyo wavainge vachida kundichestera. Murume uyu aiwanzokuuya pamba pamama ivavo. I still remember kuti murume iyeye ainge aine motikari yake iyo yainge yakaita pickup, ende aiwanzokuti pose paanenge achuya kuzoshanyira mama ivavo avo vandainge ndichigara navo at that time, ainge akazadza mazvingwa, makabeji, mavise, zvii mumotikari imomo. Sometimes aitouya nehuku dziya mabroilers. Saka ivo mama ivavo vandainge ndichigara navo vachiona zvose izvi zvavainge vachiitirwa nemurume uya, vainge vachindimanikidza kuti ndinge ndichidanana naye murume uyu. But murume uyu iye chandainge ndichimurambira ndechekuti ainge aine mudzimai wake ende aiva nevana vake, ende mudzimai uyo waainge ainaye sandikuti ndiye ega ainge ari mudzimai wake wekutanga. Murume iyeye zvandainge ndakaudzwa mushure mekunge ndambofunga zvekuti ndinge ndichidanana naye ndezvekuti murume uyu akamboita umwe mukadzi, asi nekuda kwekuti murume uyu aiva munhu hanzi ainge achichinjanisa magirlfriends, mukadzi wake hanzi akabva azobatwa neimwe stress neBP, zvekuti mukadzi iyeye akazongosvika pakunotenga mushonga wemakonzo ndokubva azozviuraya. Asi mukadzi uyu haana kungofa nekuzviuraya nekunwa mushonga wemakonzo. Mukadzi uyu akatanga anwa mushonga wemakonzo ndokubva azotora tambo akabva azozvisungirira muimba imomo maainge achigara murume iyeye. Saka pandakanzwa nyaya dzose idzi dzekunzi after that murume uya akabva azowana zvekare umwe mukadzi, ndakabva ndazonzwa hana yangu ichirova kuti manje pano pakadai so ndobva ndazotanga futi kudanana nemunhu iyeye. Plus imwe shamwari yangu yainge ichindiudza kuti nayo yainge yakatombonyengwa nemurume iyeye, ndokubva yazorohwa naamai vayo vachiti uri kuda kudanana nemunhu uyu wekuti akaurayisa umwe munhu, ko kana ukazonetswa nechipoko chemukadzi wake Mushure Mekunge watanga kudanana nemurume wacho uchazoita sei? Saka ndakabva ndazongotanga kutya kuti ko kana ndikazodanana nemurume uyu ndobva ndazotanga kunetsana nechipoko chemukadzi wemurume iyeye. Saka mama vaya vandainge ndichigara navo zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaiti kana iri Sunday zviya vaibva vati kwandiri, iwewe nhasi hausi kufanira kuti unge uchienda kuchechi because pane mabasa awo andiri kuda kuti unge uchizosara uchiita. But zvose izvi mukoma zvavainge vachindiudza vainge vachingozviitira kuti paya pandinenge ndasara ndiri ndoga then murume uya obva azouya. Saka on
Saka on most Sundays ndaibva ndazoswera ndiine murume uya, taiti tiri tose kudaro. Murume uya aizama nepose paainge achigona napo kuti ange achida kuita bonde neni, but ndairamba mukoma. Saka amai vangu pavakazondiudza kuti vainge vachida kuuya kuzonditora, ndakabva ndazongobvumira mudenga ndokubva ndazoenda ndikanogara namama. Ndakati ndava kugara namama, ndainge ndava kungogara ndichingorota ndiri kumadziva. Ende nguva zhinji mukoma ndaikwanisa kungorota ndiri mumunda meraisi. Handiti munoziva kuti raisi rinowanzo kurimwa munzvimbo yekuti munenge makazara mvura. Ndairota ndiri munzvimbo iyoyo ndiri bhizi zvangu ndichidzurira mapundo awo muminda inorakidza kuti yainge iri minda yeraisi. Ndaiti ndiri bhizi kudaro ndichidzurira kudaro, ndaibva ndazoona kuti kumberi kwangu kunenge kwakamira umwe munhu uyo anenge ari munhu wechimunhukadzi. Asi munhu uya ndaibva ndazoona kuti inenge iri njuzu. Ende njuzu iyi ndaiwanzo kuti kana ndikairota kudaro yaibva yazotanga kundinyemwerera. Ende nguva zhinji ndaiti kana ndarota njuzu iya ichindinyemwerera ndaibva ndazosangana nelaki. Asi mukoma kubva zvandakazotanga kurota njuzu iya ichitaura neni, njuzu iyi yaita sekunge yainge ichindiudza family history yekwedu. Njuzu iyoyo yaiti kana yakagara ichitaura neni, sometimes tinenge takagara padhuze nerukova, but parukova apa patinenge takagara mvura yacho imvura iya yekuti inenge isingafambi, yakangomira panzvimbo 1. Hanzi kubva nguva iya yechinyakare vanhu vasati vatombogona kunyora pasi, hanzi vakuru venyu vaiwanzo kuuya pamadziva ipapo ndo pavaiwanzo kuraramira. Ende vaiti kana iri nguva iya yekuti kunenge kuine nzara vasina kukohwa zvakanaka, vaiuya pamadziva vobva vakumbira. Ende njuzu iya yandainge ndichirota yainge ichitondirakidza zvose izvo zvainge zvichiitika kuchinyakare, zvekuti vakuru vedu ikoko kuMalawi hanzi vaiti kana vakaenda pamadhamu kana kuti parukova, then mushure mekunge vakumbira, hove dzaibva dzazopapamara dzobva dzazouya pamusoro pemvura, vobva vazongoita zvekunhongerera hove dziya, ndo dzainge dzichizovararamisa. Njuzu iya yakabva yazondiudza kuti vanhu vedzinza rekwangu, njuzu iya yakabva yazondiudza kuti kana vari vanhurume ivo vanotevererwa hanzi nechipo cheuvhimi, ende vanhukadzi ndo vanotevererwa nemweya iyoyo yekumadziva. Njuzu iya mukunotaura kwayo yainge ichindionesa iyo ichiti dzimweni dzenguva inombopota ichigara muvhudzi rangu. Ende kubva ipapo mukoma ndakabva ndazongotanga kungopindwa nethat desire yekuti ndainge ndava kungoda kungomona rasta, kungomona vhudzi rangu. Chimwe zvekare chainge chichindinetsa nguva yose iyo kumashure pandainge ndichiri kugarana namama, vaiti paya pavanenge vandimanikidza kuti ndinge ndichirukwa, ndaipera kurukwa mukoma ndichingochema. Ende kuchema kuya kwandainge ndichiita hakusi kuti ndaichema zvekuburitsa misodzi, asi ndaingochema zviya zvehasha zvekungofemereka. Nanhasi uno kana munhu akazama kuti ange achibata musoro wangu, like kunyange ipapo pandinenge ndaenda kungonogadziriswa rasta rangu, ndinonzwa kuti handidi kuti ndinge ndichibatwa vhudzi rangu. Zvinhu izvi ndainge ndakazvinotisa kubva ndichiri mwana mudiki. Saka pandainge ndava kurota njuzu iyoyo ndo pandakabva ndazotanga kunzwisisa kuti njuzu iyi iyo inogara dzimwe nguva muvhudzi rangu, ndokusaka ndisingafarire kuti ndinge ndichibatwa mumusoro mangu. Saka hope dzose idzi semunhu wekuti izvi zvemanjuzu zvinongoita like zvinhu zvinonakidza, so ndakabva ndazongotanga kungoudzawo vana vababa avo vakazowanikwa naamai vainge vakawana amai vangu. Ndaiti hope dzose dzandinenge ndarota ndobva ndaudza vana vastepfather vangu ivavo. Sezvisinei pane pamwe pakazouya vamwe tete
asi tete ava vainge vari hanzvadzi yastepfather vangu, vainge vachinzi ivo vanongoitawo zveung'anga-ng'anga. So saka Mushure Mekunge vazoudzwa hope dzose idzo dzandainge ndichirota, vakabva vati ichokwadi icho chiri kutaurwa nemwana, asi vakabva vazoti mwana uyu ari kufanira kuti ange achizoitirwa chivanhu kuitira kuti akwanise kuzorarama upenyu hwake hwakanaka, nekuti kana akasaitirwa chivanhu anokwanisa kuzototadza kuita mwana. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti next time vatete vaya pavakazouya, vakabva vazouya nerimwe raisi iro ravakandibatisa. Raisi iri rainge rakaita white, then ndokubva vazondibatisa zvekare rimwe zai rainge riri rewhite. Saka vakabva vazoti hanzi shavi iro rainge riri pandiri raifanira kuti ringe richizosimbiswa, ende kusimbiswa kwainge kuchida kuitwa shavi iri painge pachidiwa mombe. Chakandinetsa ndechekuti mombe iyi mukoma yakabva yazotorwa mudanga rastepfather vangu. Zvinhu izvozvo zvakandinetsa because at that time ndainge ndatoyaruka ndava kutonzwisisa kuti inini nastepfather vangu tainge tisingasheyi the same blood. Saka zvakandinetsa kuti why zvinhu izvo zvainge zvava kuitwa pandiri, it was as if zvainge zvava kuitirwa kuti mumusha imomo mandainge ndiri ndimo munge muchizopinda chipo chacho ichocho cheupfumi semataurirwo azvo azvainge zvakaitwa navatete vaya avo vainge vari hanzvadzi yastepfather vangu. Zvose izvi zvainge zvichingoitika amai vangu vainge vachingobvumirana nazvo. Saka mombe iya mukoma yakabva yazotorwa. Mombe iyi yakati yatorwa, inini ndokubva ndazopiwa wine, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidira wine iya yandainge ndapiwa, asi zvose izvi takazviita tiri mudanga remombe. Mushure mekunge ndadira mombe iya wine, ndikabva ndazoudzwa kuti hanzi chivanhu chacho chainge chatoita, ndainge ndatogadzirwa zvekuti ndaikwanisa kuzotoitawo musha wangu. Then takazoti tigarei mombe iya mukoma yakabva yazobereka. Mushure mekunge mombe iyoyo yabereka, vatete vaya vakabva vazodzoka. Vatete vaya vachidzoka vakabva vazotora chimhuru chiya icho chainge chakaberekwa nemombe iya iyo yandainge ndakambopiwa wine, ndikabva ndanzi ndinge ndichizoimwaya newine. At that time mukoma ndainge ndatokanganwa zvose izvo zvainge zvakaitwa pandiri, but now that I am suffering, zvinhu zvose izvozvo zvava kutanga kudzoka kwandiri zvekare. Saka vatete vaya pavakadzoka vakabva vazotora mhuru iya ndokubva vandiudza kuti ndinge ndichizomira pakati pechivanze. Vakabva vazotora chimhuru chiya. Mushure mekunge vatora chimhuru chiya vakabva vazotenderera apo pandainge ndakamira. Ivo vakasunga chimhuru chiya for 3 times. Mushure mekunge vaita zviya ndokubva vazonditi ndinge ndichidzokera nechimhuru chiya kudanga mukoma. Mushure mekunge zvose izvi zvapera, hapana kana chimwe chivanhu chakazoitwa pandiri. Ndakazoti ndati yarukei ndo pandakabva ndazowanawo basa. Ndainge ndava kutengesa mushopu. Saka mhuri iya yandainge ndichitengesera mushopu yakabva yazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichienda kunovashandira kudhorobha. Ndainge ndava kushanda zvino semusikana wavo webasa. Ndichishanda kudaro mukoma ndo pandakabva ndazosangana neumwe murume uyo ainge aine business rake. Murume uyo pandakasangana naye ainge aine matracks ake akati one day, asi kubva zvandakazotanga kudanana naye mukoma zvinhu zvake zvose zvakabva zvangoti mbombombo. Ndingangoti kubva ipapo ndo pandakatanga kunotisa kuti ndiri munhu wemunyama minyama. Kana ndikasangana nemurume uyo anenge aine mari dzake, zvinhu zvake zvose mukoma kungotanga kungodanana kwaanenge aita neni, zvinhu zvake zvose zvinobva zvangoti mbombombo. Asi kana ndikadanana nemunhu uyo anenge asina kana chaanenge ainacho mukoma, zvinoita sekunge ndinofanira kuti zvinhu zvacho zvinoita sekunge ndakatopikirwa kuti ndinge ndichizongororwa nemurume murombo mukoma. Ndauyawo pano ndichitotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Handichanzwisisi kuti ndakabirwa chipo here kana kuti vanhu vacho vanonzi vanenge vaine shavire njuzu ndo upenyu uhu hwavanofanira kuti vange vachirarama. Asi ndinorwadziwa mukoma
kuti kunyangwe ndikatombozama kuti ndinge ndichipinda mumarelationships, unozotonzwira tsitsi murume uyo waunenge uchidanana naye uchiona kuti zvinhu zvake izvo zvaimborakidza kuti zviri kumufambira kubva zvaunenge wakapinda murelationship naye. Zvinhu zvake zvose zvinenge zvakangoti mbombombo. Ende kana makanditarisa nditoriwo munhu wekutoti ndinotarisika, asi mukoma handitonzwisise kuti what is happening to me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section.